dish. Akuti ukawasha mwe kadiki diki. Please. Unazoita dingi. Amai mwana munokumbirisa hivi. Nokutunda kama kata munotadza kutenga dishi here asikana. Mari dzangu. Aiwa rega ndikupeya senene dishi rangu rinomutemo kana mapedza kuwacha asikana ka. Angu madishi anopukutwa pukutwa. Nangu madishi anogara ari smart and anogara mumba. Ndinokupa madishi angu anogara mumba. Aiwa ndikutokuudza ichokwadi. Batikana asinda. Tese tikapere kuita madishi zvinoita here. Kutenga dishi wewina. Asika ndikutokuudza ichokwadi ini rangu rinopukutwa. Moms, waswera. Ndaswera mwanangu, waswera sei? Yuka kakuta supu zvako. Chidombuti kwachiwa chikawasha mpango kuti. Iwe haikona kudaro. Wazvinzwa? Unopfeka mau expensive weave. Ndakunzwa iye zvinochikumbira dishi chairo iri. Tarisa uone magold chain aya anodhura. But you can't even buy soap. Oh, my glasses anodhura. Acha. Unopfeka zvinhu zvinodhura zvega zvega. Nails aya. You can't even buy soap. Tarisa uone sembinga. Unozviita mbinga iwewe. But unokumbira. Unozviitire upenyu hwakaipa kudaro iwewe. Kuda kasipo kadidi. Tese tikawatatenga. Ungatadzi kutenga sipe yekuwachisa iwewe. Urikutadza utenga sipe yekuwachisa. Munhu atenga mabasics ake handiti. Kwete ungokumbira. Unozviitirei? Aona kuti unozvidzikisira. Imagine mataridzikira unoita handizvo zvaunorarama. Unozviitirei? Aiwa mwanangu. Unoziva kuti mumwe munhu anenge achitenga zvinhu zvake zvinoenderana nebhajeti yake yemwedzi. Woyokumbira sipo inini. Ndokupa sipo. What's next? Ndabuda mubhajeti. Saka zvoreva kuti chii? Aiwa, dzidzai kutenga zvinhu zvenyu zvakakwana maini. Vene dishi renyiri. Kana musina sipo yekuwachisa ende munodzorera dishi raridziro. Mwana sishako. Aiwa. Kunetsa, imi muri kunetsa. Haunyari. Haunyari munhu unochena kudaro so. Unotadza kutenga mabasics emba mako iwe.